zvaachanzwa, mumwe nemumwe ane zvaachatsiurwa. Mwari vachatisidzisa, vachatitsura, vachava nesu panguva ino. Mwari vatiwanire nyasha mazvita. Lord, tunashukuru maana Mwari bora wakanaka. Regai ndebekeze kereke nokutidana regai kwase zvakasara dzikafundisa baba namai mugava muzita mambo Jesu. Amen. Tata ndevereke shoko la Mwari kubva kubhuku yaFirst Kings, mambo ekutanga, chapter 18 from verse 41. First Kings chapter 18 from verse 41, and I'll read. Then Elijah said to Ahab, "Go up, eat and drink, for there is a sound of abundance of rain." So Ahab went on to eat and drink, and Elijah went to the top of Mount Carmel. Then he bowed down to the ground, put his face between his knees, and said to his servant, "Go up now, look toward the sea." So he went up and looked toward the sea and said, "There is nothing." And 7 times he said, "Go again." Then it came to pass on the 7th time that he said, "There is a cloud as small as a man's hand rising out of the sea." So he said, "Go up, say to Ahab, prepare your chariot, go down before the rain stops you." So it happened in the meantime that the sky grew black with clouds and wind, and there was heavy rain. So Ahab rode away and went to Jezreel. Then the hand of the Lord came upon Elijah, and guided up his loins, and he ran ahead of Ahab to the entrance of Jezreel. May the Lord bless the reading of his word. Father, we thank you for such a time. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Nyando anidzidzise pano ine chekuita nekugona kugamuchira the promise kana kuti kudena the manifestation of the promises of God. Munhu wese unoda kuti zvaanonamatira zvakavimbiswa mushoko raMwari zvibatike zvivarambike muupenyu hwake nani? Right. But I want to teach concerning the key that can help us to understand kuti zvinogoneka sei kuti zvawakanamatira zviri mushoko raMwari zvigone kubatika muupenyu hwemunhu. Elijah pano watanga nemutsanangura achiti, "Ndiri kunzwa kufira kwemvura zhinji, I can hear abundance of rain." Chitwe chakaitika munyika manga mune drought for 3 years. Mwari ndobva vamupa shoko kuti akuda kunayisa mvura panyika. Ndokuenda pagomo reMount Carmel. It's a long story, but ndatitange vaenda pagomo reMount Carmel. Ndobva akitaura izvo kuti I can hear, ndiri kunzwa kufira kwemvura zhinji. Kwakupfugama ndokutanga kunyengetera in a position of prayer. His head between his knees. Anzwa Mwari vachimuudza neaudible voice kuti ndiri kunza mvura panyika. Haana kungoti I receive kana kuti I'm so happy mvura yakuya. Zvakamupusha kuenda muprayer. Prayer is like a hand that takes whatever is in the spirit to manifest on the ground. Chivimbiso chese chiri mushoko raMwari chinoberekwa mukunyengetera muprayer. So paari kunyengetera ari mutime yeprayer unotuma muranda wake kuti enda unotarisa towards the sea. Mvura yavakamirira imvura inofanirwa kunaya kubva kudenga, asi iye ari kutuma munhu unotarisa kune mvura yakanaya kare iri mugungwa kana kuti musipi, zvichiita sekunge ari kutarisa mu-wrong direction, yet by revelation waitarisa mu-right direction. Pakuti kudii? Nokuti paakaomhanya akadzoka akazoti ndaona chinenge chibhakira chiri kusuka kuenda mudenga, ndopaakaziva kuti zvechokwadi mvura yava kuuya. Zvichirevei muupenyu hwedu? The hand of man or the action of man unlocks every promise of the word of God. Tine nguva yekuti munhu anenge akamirira kuti Mwari vachaita zvinhu, uye ndiMwari vanoita uye vanogona, asi pane nguva yekuti munhu akatomisa zvida kuitwa naMwari kuti haasi kuziva zvinoitwa on the ground. I know the church mukunamata vazhinji taudzwa zvinoitwa naMwari, hatina kuudzwa zvinoitwa nemunhu kuti agone kusangana nezvinoitwa naMwari. Kazhinji taudzwa pamusoro pesimba raMwari. I love Jesus. Ministry yake
munhu wese aiporeswa najesu. Jesu aisa credit kumunhu waaporesa, aitaura shoko rekuti kutenda kwako kwakuporesa. Handina kubvira ndanzwa Jesu achiti wazviona ndine simba ndiri mwana waMwari. Aipa credit kumunhu anga neproblem kuti iwewe wacontributa kuti ugone kuenjoya the power. Kureva kuti munhu anogona kusvika panzvimbo ine simba pazvinhu zvaMwari but oshayiwa chinoitika muupenyu hwake nekuda kwekuti something is missing in him or in her. Bible notes in Galilee Jesus did not do mighty works there because of their unbelief. Kureva kuti Jesu paaitora muGalileya aitora Jesu wamasimba ose ane simba rakanyanya, but Bible inopa a testimony negative yekuti he did not do mighty works there. Haana kuita zvizhinji kuGalileya, iye ari muzhinji, ari Mwari wamasimba ose ane power, but there was a place where he was limited. Ichokwadi kuti Mwari haasi limited, but men can limit the acts of God akasaziva zvinoitwa on the ground. So kazhinji taunzwa saka tona tiri musizemu ira yekuti munhu anobva chechi opinda chechi opinda chechi opinda chechi zvaari kutsvaga zvinhu zvaari kupotsa zviri mushoko racho kudaro. Why? Because wese waona anobuda chechi achinopinda imwe anotaura bhaibheri raishandisa kwaaipinda, which means iye anototenga kuti ndine chokwadi but ndine nhavo. Zvichida anenge maybe because hapana chimwe kana waenda kwarinoparidzwa kunoshumbirwa Kristu is the same story. So Elisha akunyengetera ndokubva atuma munhu kutarisa towards the sea. Sea imvura yakatonaya kare iripo, but yati I can hear abundance of rain, imvura inofanirwa kunaya. So paapinda muprayer ndomaawane a revelation yekuti handichatarisa kudenga kuti ndizive kuti mvura yaakuuya. Denga harirevi nhema, pandakufanirwa kutarisa panyika panofanirwa kuitika zvinhu zvinodenga zvokwadi yekudenga. Uke nyika yanga ine drought for almost 3 years kusina mvura, but Elijah anoudza Mwari akawanda kuti enda unotarisa kune yakambonaya kare, which means mulife yemunhu mune zvinhu zvirimo, mukushaya kwese nekunetsa kwese mune chinhu chirimo chaunofanirwa kushanda nacho kuti uwaniloke chawakavimbiswa naMwari kuti chibatike muupenyu hwako. 2 Kings chapter 4 kune mukadzi akaenda kuna Elisha akati kumba takasirwa zvikwereti tinokuti munhu waMwari ndokubva abvunza kuti saka kumba kwacho kunei? Ikoko kune zvikwereti, kune chimwe chirimo futi chatinoda kushanda nacho, which means mulife yemunhu wese ari equipped, munhu wese ane zvaari nazvo, munhu wese ane chaanofanirwa kuita, chinofanirwa kuunza, zvinofanirwa kunge zvichibatika muupenyu hwake. Principle yakaoma pakudai soko. Kana Elisha anamata ati nanzwa abundance of rain, denga rinobva raita makore robva ratanga kunayisa mvura nokuti Mwari vapromisa. Pari kuda kumboonekwa kuti iyo yakambonaya kare, is there anything happening? Saka zvanzi muranda paakamhanya 6 times akadzoka nemhinduro yekuti there is nothing. Time kana kuti period yanothing yekuti hapana chiri kuitika, ivo Mwari vakataura iriko kana pasina zvauri kuita. Munhu akamhanya achidzoka achiti munhu waMwari hapana chandaona, hakuna chiriko. Denga ndakuti aizoka kana pasina zvinoitika bandafomisa rekamvura inaya. Mwari vakatomira zvinoitika panyika kuti vagone kurivisa mhinduro answer abundance yemvura panyika iyoyo. Just imagine shirika dzese pasi Mwari vairangarira kuti iregere kufa nenzara, ndokubva vatuma muprofita ane nzara anosvika achiparidza vhangeri kuti bika ndidye kumunhu ane dambudziko rekuti zvasara zvishoma, ndokubva atotaura zvikanzi ini mwana wangu zvasara ndezvekuti kana tadya tobva tafa. Kuda kuti anotoziva kuti zviripo zvinouraya, tikapinda wechitiri zvawese. But the solution yaMwari vari kutuma munhu ane nzara ane ropafadzo, kuda kuti pane demand panenge pane blessing. Blessing kana ichiuya muupenyu hwako inopresa a demand. John 4:24, Jesu ari patsime anotanga akumbira mvura. Paanonimwa mvura anotanga kuadvertisa yaainayo yake kuti asi dai waiziva waunokutaura naye ane mvura mwenyu, iwe dai watokumbira kuno. Zvoti Jesu wacho anenge ane zvinhu tunyota nemvura, saka anotanga akumbira mvura iye aine mvura mwenyu.
In other words, alikutipani a law of exchange anaenda kuita leo. Only if dai wangu waziva alitaula leo. Kingdom ya Mwari ino operator ni ma principles. Pane zvinofana kuzikanwa nemunhu. Mwari ari Mwari wamasimba ose, ari Mwari anoziva zvose, all knowing God. Akanyora shoko rake kuti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Iye achiziva, but anoziva kuti hauzive saka uchiparara. Haataiwa kusaziva kwake hakuna basa, kuti Mwari anoziva rega nemuitira. There is demand yekuti munhu ave neknowledge. And the knowledge haisi enough kana isina put into action. Semurume pabvesaidha anoti panapa ndinotangirwa agara 38 years. Chiri kuitika chii? Inhau yekuti information anayo kuti mvura ikabvokodzwa atanga kuita anopora, but information haisi enough kana pasina action. So there are times yekuti munhu anogona kuzitarisa kuti but ini ndingomapa zvakaita zvekunzi tiite zvachakuitwa. Chatinofanirwa kuziva pamberi paMwari ndechekuti at your level, pazera rako, mukutenda kwako, there is something you must do. Hatingafanane zvatikaitire Mwari, asi takafanana kuti tinofanirwa kuitira Mwari. Hatingafanane zvatingaitire Mwari, chatakangofanana ndechekuti Mwari wedu anoda vanhu vanotenda kutenda kwavo kune action. Nyika yakaine drought, Mwari hakangoti muprofita wangu ataura kuti mvura iri kuuya, regai tichinaisa mvura. Even Prophet Elijah vataura kuti I can hear abundance. There was a demand, a process yekuti paitike something chinodera the promise. Kana ukaenda kuchechi dzemaprofita, thank God for prophets. Some are prophets, some are evangelists, some are teachers. Thank God for prophets. But chatakatiscover kuti nyangwe profita akanzi anoprofita anozodii, ukaenda kuchechi kwavo anotomuvhura Bible oparidza. Saka zvakanzi anoparidzei kana iye achiona uprofita. Kuvhura kwaita Bible achiparidza akutongoudza kuti kana ndikaprofita sei, you must know the word and practice the word. Why? Nekuti kana zvinhu zvacho zvikaprofitwa usina knowledge uye usingazive zvekuita, hazvimanifesti. That's why people are moving from this prophet to this prophet. Because anoti wayapana zvako zvinoita zvoregera kuita umubva woenda pano. Yet akutadza kuridha kunyange prophet vachiprofita vanongovhurirei Bible. Hakuna substitute ye-knowledge. Kuti hayi kana tisingaziva zvina basa, prophet vakadhikiria zvinobva zvangoita. Elisha is a true prophet of God. Ati I can hear abundance of rain. Haina kunaya nyangwe adhikiria ataura. Akatopinda muprayer ari prophet. Apinda muprayer haina kunaya. Svikaziva kuti ngatitumei munhu anotarisa towards the sea. Kusiku kunotarisiwei kuti is there anything evaporating from the sea? Why? Nokuti paakadzoka 7 times, I've seen something like a man's hand. Seruoko rwemunhu sechibhagera, a man's fist rising from the sea. A man's fist zvinogona representa the head of man. Sea water iri salt. Saka kuti tukajesu kuti kana matenda kushoko rangu munenge mava munyu wenyika. So munhu paanotarisa towards the sea, panokubuda picture yekuti the hand of a believer. Munhu kana anzwa shoko raMwari akaribata nokutenda, nokuti Mwari pane pavakaseparata masoja aifamba naGideon. Zvakanzi vanotya ngavadzokere ndokubva vadzoka, ndokuvazoti ngavaende kunomwa mvura. Vakanwa nemaoko nevakanwa nemuromudezi pakaseperetekwa vanhu. Zvanzi vanhu vane maoko vachiisa pamuromo uchienda nawo ndovachakupa victory nawo. Kurati kunenge type yekuti Mwari anoziva kuti apa aburira. Aizvi Mwari kuudza Gideon kuti type iyi ngaidzoke kumba auwire. Iye Mwari wacho aripo padaika zvati even ndiripo netype yazviti. Kurati denda rinototyira munhu asikaite action, nokuti vanhu vanomvura nemaoko achiisa pamuromo. Ipicture yavanhu vekuti havangotaura shoko bedzi but vanorirarama nekuriita. Hand represent action. So munhu atumwa enda kunotarisa towards the sea, ndokudzoka aine pakamhanya 6 times ainguva inevhangeri rekuti there is nothing. Yet the promise yataurwa, but because on the ground there is nothing, hapasi kwanokwa abundance of rain. Iriko nguva yekurarama munati muchinamata Mwari, owner of everything.
because you don't know what to do on the ground. Kana the demand inopreswa unonge une reason yekutani nokuti mukadzi akanzi naMwari weshirikishika zezaribati enda ikoko unopiwa zvekuti wauropafadza akatanga mbopa maexcuse. Hakuna munhu asina excuse, but kana waziva the benefit of the blessing after, you will do it. That's why Bible says Jesus endured the cross. When he endured, when akatsungirira muchinji wanokuti waiziva the reward ahead. Right? I just love ndakaongorora zvinoita madzimai vane chinhu chandakaimura pavari vese vane statement one yakafanana, zvara munorwadza vachizvara zvavo kunati vakaziva kuti zvinorwadza hazvo kuti baba vaite udhunia makuda prosesiyo. Hakuna kuti zvara munorwadza akangogara achiti zvara munorwadza unonati pusha kosvo zvinorwadza kokusiya vanoziva the blessing part of the story. So ropafadzo irikushoko ramunani rinopresa a demand mumunhu anonzi believer. Ukaziva kuti demand yapreswa pandiri ine benefit, pane zvida kuitwa naMwari muupenyu hwangu, unozviita wakasununguka. Hazvikurwadzi ukaziva kuti Mwari wandikuitira akatendeka. Saka dambudziko kazhinji kusamuziva. Ukaziva kuti Mwari haane ine ikonomi, kingdom yake ine ikonomi yake. Hakuna chingadzivisa Mwari kuropafadza no matter inflation yasvika palevel ipi. Why? Kuti ndimwe ari padimension yekuita futi minana kana zviri munatural zvaramba anoita zvishamiso. That's why pana John chapter 6 akataura vanhu vagare pasi tivape chinhu. Ipo pambotaura munhu aiwa chipo chacho chishoma hachikwani nehono dzacho 2 dziri padzikwani zvanzaka vagare pasi kurati chaakuitwa this time imiracle. Hatichaoneka mezi dzekudivhaita kuti maslides anokwana kuti pangoda kuti Mwari vaite zvinhu zvavo. Chese vhangeri ratakaudzwa kazhinji ndere kushamiswa nekugona kwaMwari, which is true, but manifestation ine kuparticipata kwemunhu. Chinonzi promised land, if mukasvika mupromised land mukasarima munofa nenzara kwenyu promised land, because we are failing to till the ground. Promised land hainotanga kubuda zvinhu motanga kudya nokuti masvika. So a lot of people, they are disappointed in church. They think kunamata image pane zvichakuitika pane zvichakuitika. The truth is pane zvatichaita kuti zviitike. You must learn to provoke the heavens for the abundance to rain down. So that demand kazhinji ukatarisa kuti ndingaita vanhu takasiyana namata sekuka munhu zvakamunani kuchiziva upenyu hwako wawakabva nekwauri. Zvine a demand muupenyu hwabhilivha kuti Mwari vazadzikise zvavanovimbisa. Namwe munhu yekutanga Adam was lonely. Mwari vakamatisa hope vakatora rumbabvu rwake vakamupa mudzimai. I am sure kuti the reason why Mwari vakamurayisa hope aigona kutopikisa kana kurwisa process yacho. Because chiprofita chakachataurwa paari asati arara hope ndekuti be fruitful, multiply, uwedzerwa kwezvinhu. Saka Mwari kuti vachimuwedzera vaida futi subtraction. Saka munhu pasubtraction ane nhamo haingomudi zvaibudi. Waigona kuti aiweshe makati pane zvinofanirwa kuwanda kuite kubvisa pandiri. Saka wakati igorara hope mushaka. Inature yemunhu yekuti zvaanoda kuti Mwari vaite ndo zvaatamira kuti Mwari itai zvishamiso zviratidze, but iye ari kutohinda the process yezvinoda kuitwa naMwari wacho. Mvura zhinji yakaprofitwa haina kunaya nokuti nyika ine fema ine drought nekuti muprofita ataura. There was a process along the way, and the process zvandaona chinenge chibhadhara like a man's head.
which means the head of man matters most. Promises are mine. And shall you get something like a man's feast? Prophecy has abundance of rain. Abundance, not a feast or something small like a man's feast. Abundance is small. But you need to profit any confidence to it takes small things to unlock great things in the kingdom of God. Usazi that's la past. Mushishoma imo kana mune kutenda munode na zhishinji. Dozo kana titi mwari wakasika nzodi yakasika mosquito. Anoita zvombeke zvidiki. Eno ngazvitarisisa nzodi adzina uraya vanhu dza mosquito malaria. Mosquito vanotengesa nzodi diki. Dzowadzina problem yayo zvakanyanya. Kureva kuti muzvidiki mukava nekutenda kuzhinji, you can make an impact. But there is demand. Demand yacho guys, want to be a blessing muupenyu wako. You take pleasure in doing things in the house of the Lord. Munhu kana asati akura anomanikidzirwa. Zvichida kuita conference kuti aparidzwe kuti ape. Kana akura whether paparidzwa hapana, giving becomes the nature of a believer. Why? Nekuda kuti waakuziva kukosha kwazvo nekunaka kwazvo. Ndiri mwana mudiki, baba vaita vakabva kubasa, vaitarisa kuti tageze, nokuoneshena wako wanze nonogeza. Ndakura kudaisa baba vangu nyangwe dai vanga varipo, izvo zvakashaya dai nyangwe varipo, haticharohwa. Ndaakuziva kuti chinhu haina kunaka, nogeza ndega. Kunati mind yangu yakura zvokuti handidi kunzwa geza. Ndega ndaakuziva kuti kurara nechina hazviiti. Pane paida shamhu, pane paakuda thinking. Hatingafanane, pane panoda kuencouragwa nekukurudzirwa munhu, but munhu anofanirwa kukura. Mubereki wese anoda kuti mwana akakure. Zvinonakidza kuona vanhu vakuita zvinhu muimba yaMwari vasina kumanikidzwa, kupusha kana kugombedzerwa. Wari kuti vakura vakuziva kukosha nekunaka kwazvo. Muranda akatumwa akamhanya achimodzoka achiti there is nothing 6 times. Arizona mawazi mangani nguva yakareba sei. Kaperiod ikapo munamata karimo ka nothing, iye Mwari akavimbisa abundance. Ndinofara kuti Elijah nyangwe akaudzwa kuti there is nothing, nakusumuka muprayer nehasha kuti Mwari vandivimbisa sei abundance kune nothing. Akaziva kuti Mwari haarevi nhema, something chinofanirwa kuitika on earth to unlock the promise of God. Chandinoziva Mwari anonamatwa kuAmerica ndiye Mwari atinonamata kuno. Peter azvibata kuti it's not a respect of persons. As long as you do his will, operating the principles of the kingdom, blessing inobatika. Ini karisana ni mindset ya kingdom. Ndipo tumepoa Mwari ni machecha anofanya state, anokombolera vanhu. Because it's not a respect of persons. As long as you do the will of God, He can still bless you. Samson paakabatwa Judges 16, akaiswa mutemberi enamatwa chiveza chaiti Dagoni, muchechi waFilistia. Akanamata akati Mwari mpewo simba rangu zvakare. Mwari akamupa power ari muchechi. Haana kuiswa muchechi yevana veIsraeri, akaiswa muchechi yevaFilistia, who is not a church of God. But he prayed to the right God in the wrong church. Mwari vakamupa answer. So mufaona kuti church yacho haina power yakazodii. Nokuti ukaona vanhu vachikupura, isaide kuti Mwari vachakuitira vamwe munhu but newe wakambomira. Ini pandakafoira olevo azvaita munyepero vanhu vatichachakasisira because wanegara naye vasaidha pakapasi. Kurati zvakandibuditsa pachena kuti ndinoona still right. Tadzeni dzatopita hadzisi powerful. Haisi church. Maprinciples they are the kana kwatonopinda iwo, maprinciples acho they are the same. Vangachinjawo matauriro but vanoitaura zvinhu izvozvo. Ndakaona mazuva ano kuna vamwe vati wareso.
akada kuwana mamembers kwete kuina masource ane vhangeri rokuti munotorerwa mari munoitwa zvakati vari kubhadharisai zvakati mauya kwake ane matorero akarongeka kuti just partner with church unazoona kuti ndiyo mari maindi munhu inoda kubatwa nemashoko anenge ano unoita the same thing waakasununguka chawairamba kuita kwawakaza. I'll give you this illustration. Ukaenda pane munhu soko pese kuera soko wati wakadiko soko kunzi hatiri pano but the same person ukamuti mari anonga usuyu kankomye mari wakati soko nzati tiripo ndokusokwaisi kutaura kare mazwi anogona kuvanza zvimwe zvinhu munhu anosununguka akati chaanobumbuka saka ndakubva pari kamunopindawo vane mamwe matauro kuti unonoita zvawairamba kuita kuno. 6 times akadzoka achiti there is nothing. That period inoexista as long kana pasina chiri kuitwa neruoko rwemunhu pane zvakavimbiswa naMwari. Unogona kufunza kuti Mwari vakurasa vanhu vakuvenga vanhu vanoreva nhema. Mwari anotaura zvokwadi. Nyaya iripo ndeyekuti dai Mwari vatigonesa titawana chikamu chekuita. Azogwamo vachiti haiwa vhesi itorimo yoshiri dzedenga dzinorarama wani. Ngati wegaone kuti vhesi yeshichira haina maoko, haina munda, nabadza, hairime. Iro shoko roga rati I will bless the work of your hands. Iwoda vhesi yeshiri. The head of man unlocks the promises of God. Bible ramuchakanakira akamidzi kufunga. Rinoti musafunganya, do not worry, not do not think. Roho ratovereka kana tikadzakanaka anobva kuna Mwari ukafunga amapa wakanamata. Apavhurika. Ndeka kuti uyu anobva kuno. Unofanirwa kufunga upedza kuti anowanikwa kumarenzi kwavo. Funga hakuna kuita. Urati pane effort yekunopfimba munhu iwe wakanamata. There's a role to play. Zviri zvako Mwari achiti ndezvako. There's a role to play. Mwari vakashanda naJoshua vanoti be strong and courageous. Vakati kuti kana vashaya pawa ndinewe. Mwari pane pamuti ndakupawo kusimba kwako. Be strong and be courageous. Wow. Ruoko rwako runonena zvakavimbiswa naMwari. Learn to participate and do things in the kingdom of God. Hatiite zvakafanana but takafanana kuti tinofanirwa kuita. Vamwe vanoimba, vamwe vanoparidza, vamwe vanodii. Learn to do something in the house of God. Take it as a blessing. Usaite kukumbirwa zvakatirwa naMwari mauri to bless the ministry. Why? Nokuti ichocho chakaiswa naMwari mauri chine ropafadzo nechekuita neupenyu hwako. I'm a living testimony. Nokuti Mwari vakati going minister in the streets, I've seen the hand of God. Zvinoshamisa zvokuti zvimwe zvaita ngokurota. Kuti Mwari unotoita zvinhu zvakadai kuparidza murondo ndaiso. Yes. Hatifanani nezvatingaiti, takafanana kuti tinofanirwa kuita. Why nokuti ropafadzo yakarigwa mu the head of man. Mvura inokunaya nokuti profeti vati I can hear abundance. Rinogona kushumbirwa kwatoti I receive, but the receiving part is a process of knowing what to do. I receive yemurongo iri dangerous. Gore rinopera munhu achireceiva. But the receiving the process involve action. Vazhinji mabelievers are disappointed vakareceiva shoko chairo, but havana kuziva kuti receiving is a process, not words. Kana mashoko kati I receive, thank you for that, but learn dzidza kuti saka ndaitei kuti chinhu chichigama chiri muupenyu hwangu. Hallelujah.
head of man unlocks the promises of God. Nothing which never tamari with wishes inoboa. Unapesa wasikia kuna mata. Aka manya achingodzoka chita hakuna. Manya achingodzoka chita hakuna. Life ikawanyama nothing. Iye mara kavimbisa something. Unosvika paunoziya nokuti nyika yemusegere inoitaura nemi tina nhasi na matapacho kuri papa pane zvekuona. Nothing inoita vhangeri nevanhu vari kunyika vanodisappointa. Saka kuti ubvise kaperiod ka nothing, put your hands to work. Hatifanani zvatingaita, takangofana kuti tinofanirwa kuita. At your level. Tangira ipapo. Tandaona something small. Unakuti no matter how small it is, as long as zvine chekuita neshoko raMwari, God is so faithful. Akatendeka. Why? Nokuti pauri kupinda muaction isaini yekuti I believe and I trust. Yeah. Kana Mwari vaona kutrust panewe, vanomuratidza kutendeka pavo. It is the head of man that unlocks the promises of God. Yes, Lord. Tine zvatinotsvaga tinyengere tichiita prayer, iko kuprayer zvisipo. Hamena kanyemerwa kuti prayer is the master key. Prayer is one of the keys. Peter and Jesus, I give you the keys of the kingdom. Because the kingdom yamarine ma keys. Kune zvinonokwa neprayer, kune zvinonokwa neworship, kune zvinonokwa negiving, kune zvinonokwa nefasting. Ma principles zviga zvemushoko raMwari. And haugoni kusubstituta chimwe. Paunofanirwa kuwana knowledge kuti handina basa nekurava shoko raMwari nekuzvitsvaga uchangonamata. Jesu paakakunda Satani murenje akamukunda nekuda kweinformation. Aimuti zvakanyorwa zvichinzi. Fasting haina kudzinga Satani. Jesu atopedza Satani akauya kunotangotouya uchangopedza. Haugomuti ndavafundisi papano anouya wapedza. Zvichamudzinga ipapo in level of knowledge of words. So knowledge haisabhushutwe nezvimwe zvese. You don't fast, you usina information, usina knowledge. So kingdom ine makeys. Jesu adzinga dhimoni kunomwe mwana aporeswa. Vadzidzi vakubvunza kuti taizvitadzawo sei zvikati zverudzi urwu. Kurati kune zvine marudzi nemarudzi. Ndobva asi zverudzi urwu zvinoda kunyengetera nekutsanya. Kune zvinotoda double nyengetera nekutsanya zvemamwe marudzi. Kuratiziva kuti zviri kukunetsa ndezverudzi. Kuti ugone kuziva kuti zvinodei. Nokuti uchatsvaya munamato zviri zverudzi nokuti zvinoenda nekupa. Iwe unoda kuzvibvisa nekuchema. Bhaibheri robva rati anodyara nemisodzi kwete anodyara misodzi. Tears are not seeds. In time of crying, learn to plant. Vanodyara nemisodzi, vanodyara nemisodzi kwete vanodyara misodzi. Those who plant in tears, not those who plant tears. Pane pokuti wapedza kuchema nyaya isikuenda kuti asi Mwari avaone zvafana nemunhu aenda kumatoiletsi mhosva. Onzi naMozisi baba neamaenzwa ichokwadi kuti makarepa utoenda kuchema. Pfungwa kwako inonzi ayapera mudhara chema kumana amudhara uchema. Ofisa musunungurei aiwa mukuru achema kaenda kuba. Unototi vaMozisi kuti baba kana mapedza kuchema toda hombo. Unoenda kuimanduru musodzi. That's the same with the things of the kingdom. Kune zvinorema zvinochemedza nekurwadza. But we must get knowledge. Ndichinokuchemedza kuti chinoenda nerudzi rwupi. Zverudzi urwu zvinodawo izvi. Zverudzi urwu zvinoda izvi. Pavakatenderera Jeriko vachiimba mashoko akawira pasi. Zverudzi rweJeriko zvinoda kurumbidza Mwari nguva dzose. The head of man
action. Gain represents action. Ndaona chinenge chibhakera rising from the sea. Rising ndo zvaisimuka zvichienda mudenga. Mvura iyonayo inofanirwa kudzika pasi. Kunati pane zvaunofanirwa kuita towards the kingdom of God. Zvoanloka zvakwemiswa naMwari zvive muupenyu hwako. Zvisinei nekuti ikonomi yakamira sei, ndo zvakanakira Mwari. Mwari hasumirira kuti zvinake. Iye akanaka nguva dzese. Introduction yeumwari hwake iri pana Genesis 1. Nyika ine rima iri void isina shape. Haana kuti chambomira kana zvaita musha. Akabva atusvika. Pana Genesis 1 ndokunotangira Mwari wacho. Paine rima, pari void, pari empty. Ndoba anosvika. Otanga kudeclare light. Otanga kuunza zvinhu. Kuda kuti life yako kaingatengesa Genesis 1 anotouya zvakadaro. Anounza shape, anounza blessing, anounza light. Usabatwa nekuti zvakamira sei. Batwa nekuti iwo wakamira sei. Mumamiriro azvo. Ndamudzi wamo achiti afana mabereko nguva yakaipa uzawa kure kudhara. Mabereko nguva yakaipa. Muraudza mabereko nguva yakaipa anoenda kuchikoro nekombi. Iwo vaenda 15 kilometers. Netsoka vaitsapo yemakani. Ouza kuti ane bhureza ari mukombi. Nguva yamabereko yakaipa. Unotonofanira kunyepera nakanipa. Makabereka zvakanaka, makachivhiri kunaka kwazvo. Hapana. So chinonzi nguva yakaipa hachipo kana uri believer. God is good all the time. All the time God is good. Chiripo, you must know what to do. Muira ye time COVID. Pane zvatakuona Mwari achiita zvinoshamisa. Ndokuva vazhinji vakura mu 2008 manga muripo zvinhu zvakaoma. Hamuna kuona vanhu vaivakadzimba 2008 kana muchata. Kune munhu watakapiwa muvana kupupura zvakaitwa naMwari 2008. Iwo chanomuziva ndechekuti wanga wafa. Machangisanaturaya. Mwati gore iro ndakaona Mwari. Unati Mwari vachakakuita zvinhu. Even in this time, secret illegal is not the state of essence, the head of man, unlocks the promises of God. Why do you say Peter? John says Peter. Iyo wakatendeka mashoko ravo, zviviso zviri mushoko zviri rio. Bali kuti zvichibatika zvimanifeste paground, munhu ngaazive zvinofanirwa kuitwa. Shoko raMwari rinofanira constitution. Matsotsi akapinda mumba havafanira kuti uverenga constitution pamberi paso. Tatifanira kupasa dzimba dzavanhu zvichiba unoenda kujeri, zvinotutwa uchitaura. Pakudiwa action than words. Action no secret ya believer ku manifestation more than words. Action no secret ya manifestation kuna believer more than words. Pani zinofanirwa kuonekwa pauri. Wakafuna bhuku raMatthew 6, let me finish with this one. Matthew 6 verse 6. Inoti kana makunyengetera pindai pakavanda muvharedzo, Mwari anoona zvamunoita, kwete anonzwa. Yaiva teaching ye prayer, but yaidriva ku action. When you pray, the God who sees, Matthew 6 verse 6, the Mwari anoona kwete anonzwa. Akafuna level yekunzwa akuona, iwo uchitaura iye achiona. Ndefana Bhaibheri panonyorwa mushi. Teaching ye prayer. Kwenda kune chirungu chanzi the God who sees. Reshoona Mwari anoona. Achione zvanzi wapinda kunoita prayer. There is a level in God yekuti haanopindura zvawataura, anopindura chiri kutaura. Maybe read down the chat. Mukomana kana akafunda musikana akatoda kukuroora, musikana anokuramba. But wabva after 2 years unosvika musikana yakaroorwa. Saka unoona seairamba chaitaura kwete zvaitaura. Iwe uchitaura iye achiona.
inshuwa yena tsamu. So Romans 6 verse 6, the God who sees what you do in secret, you will reward you. So the doing part, you know, they are my words. Anozodza musoro na mafuta mukombe unofashuka. Chinozodzwa chi musoro knowledge. Chinokonzera increase chi mukombe ikapu zvinobatwa nemaoko. Blessing inouya kumaoko, ropafadzo wanamatirwa pamusoro kana maoko asipo chinofashuka mukombe ikapu. Saka zvinhu zvedu kwazodzwa mafuta awanda hapana. Why? Because mukombe haupo, zvinobatwa hapana. Kune zvoti umwari nawo pataka broke. Why? Because parikuya blessing. Unamato wako newangu ndokuti mwari apo maoko ngabate basa mimbaye ngabate basa rinotena mvura zhinji, abundance of blessing, abundance of rain. And this year chokaita drought for a long time, financial drought, utano wako nemudi, but iti mwari ndanzwa kuti muri mwari mune mvura zhinji, ndanzwa kuti muri munari muridzwa zvose munazvo zvizhinji. Maoko angu ngadi zvamakaribisa zvibatike muupenyu wangu. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We pray, oh Lord, for the manifestation. Kuzadziswa vanhu, kuturuka kwemvura zhinji. Gore refema ingarichipera iko zvino. Kuona kwazvo Baba ngakupedzwe. Nekuti ndinataura shoko rekuti abundance of rain is about to pour. Put my hands to work. Isai maoko angu pabasa. Isai maoko angu pabasa. Mukati megore neungano. Maoko angu ngatende zvamunovimbisa. Nditendere Baba kubata zvinoendeka. Ndatara kuzarwa mumasuo blessing and favor. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. Thank you so much.